Hatichazive kuti toteerera zvipi kana kuti toteerera upi. Iko zvinezvi zvinhu zviya zviri kuramba zvichingoitika. Nyaya yemukomana Holyten iri kutenderera zvakanyanya. Nhasi yamuka iri kunzoni aoneke ari kuchipatara ende vamwe vari kuti akarohwa zvakaomarara. Asiwo nyaya iyoyi vamwe vari kuti haina hombo uzere nekuti iye wacho mukomana Holyten azobuda achitaura kuti zvamanje manje I am safe. Nekuti last post yakapedzisira kuisa aitaura kuti zvoni shoni iwewe nababa vako nana Collins mese makadaro hapana zvamunondiita, kana mukangoda kuedza kuda kundiita anything tobva taziva kuti iwewe nababa vako muri kurana terrorism organization. Anova mashoko akavhundutsa veruzhinji zvakanyanya. Asi pane runyere kupwero kanga ruri kungotenderera mastreets pachitaura kuti zvoni shoni wacho iyeye ndiye baba vechimwana icho chiri kunzi chiri kugara naHolyten nemukadzi wake. Asi zvinhu zvokuti vamwewo vari kuti hazvina hombo uzere nekuti dzinenge dzingoriwo nyaya dzirimo mumastreets esocial media dzinenge dzichitaurika. Saka nhasi ndo pari kubuda screenshot panapa riri kubva nekutwita pane iyo account yakanzi Holyten ZW. Ndio pari kutaura kunzi zvoni I'm tired of your nonsense. Tora mwana wako Sean. I won't be silenced by you and your goons. Ndo screenshot ratiri kuona iro randakuisira iri riri kutenderera zvakanyanyisa. Inova nyaya iri kuvhundutsa veruzhinji kuti zviri kumbonyatsofamba sei, chii chiriri kumbonyatsoitika nemwanakomana mujaya uyu nevana vaMnangagwa. Ndiri kuonawo vanhu veZANU-PF vambobuda vachiti siyai the presidential twins. Inova iyo nyaya zvekare yatanga kupopotwa neveruzhinji veZimbabwe kuti hakuna chinonzi presidential twins nekuti president anenge ari muoffice i1. Hapana nyika inombonzi inoita 2 kana 3 mapresident ende kana zviri izvozvo hakuna futi prime minister munyika ino. Saka ivo vanongoriwo vanhu mahuman beings kana kuti maindividuals vakangofananawo nevamwe vese. Ndo zvimwe zvezvinhu zviri kutaurika zviri kutemesa vanhu musoro iko zvinezvi. Saka ndo pari kunzi hatichazive kuti chinyatsombori chii chaizvo chiri kuitika panyaya iyoyi. Pari kupisa zvakaoma kani mufunge iko zvino ukaona nyaya dzakungotaurwa mataurirwo iwayaya hatizive kuti tinosvika kupi. Asi ine ndangoti ndingomhanya kariko kaguwa kacho kandangosangana nako. Munoziva kuti kese katinenge tangoona tinomhanya nako pano panyaya version kuti tikuzivisei zvinenge zvichiitika. So kana muchinge matosvikawo pano garai maziva kuti ndipo pamusha peguwa rese. Saka zvakakosha kuti mugare malaika, musubscribe, moshare, toramba tichiuya nedzimwe nyaya dzizere dzinenge dzichingoitika dzakazara mumastreets esocial media manje manje.